vanonzi Kismo Murinda Zuva, vachimangarira Tezvara vanonzi Namburo. Claim ichiti vanamburo vanobva kwaDembezeko. Claim ichiti mukwasha kuna Tezvara. Baba, uyai pamberi pedare rachangamire Dotito, tijekeserane uripwa hwamunoda kuti ndikupei sezvo mwana wenyu munaye uye ndine chimwe chikamu chandakambobvisa. Baba, uyai pamberi pedare rachangamire Dotito, tijekeserane pfuma yamunoda kuti ndikupei sezvo mwana wenyu munaye uye chimwe chikamu ndakambobvisa. Nauyo changamire dare nemakurukota. Ini ndaya kuti jekeserana Tezvara vangu pamberi pokuti ndino zvimwe ndakapara mhosva kwavari vandabvisa zvandakabvisa. Saka vana kunyora kumwe kwaakazoita mudzimai handisi kugara naye ndakabvisa zvinodiwa pachivanhu chedu kukanganisa vangaita mwana wavo. Saka ndauya pamusoro kuti tiundirani pazvimwe zvavakazondinyorera kuti ndinzwise kuti chokwadi here kana kuti ndofanira kuzvibvisa kana kuti handifana kuzvibvisa. Yes. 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 Tango wapedza kutaura. Atezvara kanganisa kwandikaita mwana wachandishamisa kuti ndizvamudare. Ndakabvisa zvakati. Asi pano zvimwe zvavakututsira ndozvandineta zvozokonzera nduye kufana kuenda toita zvizivo. Pamusoro imapo ndakabvisa mombe, ndakabvisa mbudzi 2, ndakabvisa machira, ndakabvisa gumbezi nemari yemushamu chimbwa wazondinyorera iyo 800 yamai no 700 yababa no $600 yedare. Iyo ndiyazondifondizwa yakufuna ukuniroora yes ndizvozvo zvavaitudza chokwadi. Right, Tezvara ade mapapasanura tipapasanura pamusoro nyaya yakaitika pane mukuwasha. Mukuwasha zvichokwadi musi wa1 January mwana akaenda pamudzengerere wachenda kupemberera gore idzva. Saka mukuwasha akatora mwana wangu kwavaipemberera abva aenda naye musanga abva akanganisa mwana wangu uye akakwanisa kutiza mwana wangu. Asi achienda akashedzera mwana wangu akati ndinoda kuti tozosangana musi weSunday pauchauya kuchechi. Mwana zveshuwa akauya, amai vacho ndovakatanga kuona mwana nenge bhachi ranga akapfeka riine mahuswa. Ana amai vanoziva kuti mwana akanganiswa. Amai vakati iwe beauty handisi kugutsikana nezvako. Ndinoita mukusiyanya matosiyanya izvo matokudanya uyo ana mvura mbotanga urarama nawe tatangoti takatatisizvoka zvakanaka baba sezvo mukomana nyaya yake yacho kutaura nezvaizvo yakuti ndichibvuma bati ndine ikwiri patuti ndibatsirane nedare ari kuti pane zvamakachajana zvacho ndauya kuti ndichende kudare kuti ndizvo here zviri pamutemo. Saka ndaikona kunge pamwe nemajekesera dare kuti ini ndakamuchaja zvakati hambenochangamiri kuti kana mwana akamira saizvozvi zvanobvisirwei pamusoro chokwadi. Mombe wakauyisa nebudzi 2 nejira ravakauya naro should be 10 meters dzavasina kutaura kana neni kuti ndinojira rakaita sei. Handitika tobva ipapo koya pagumbezi wakaenda kagumbezi kadikidiki waenda kagumbezi kadikidiki tikakaramba tikati iri gumbezi reri ijari ariite vakauya ndaamai vake mwana handizive kana mukuwasha kutotanga kumuonawo nasi vadaro nati izvi hazviiti vati oraiti kwamandirambidza kuinaida kutanga kutaura mushure mukutora kwavakaita mwana pamapamba. Saka zvadaro zvinhu izvo zvavadaro vakandipa dhete isusu takavati gumbezi
ariite toda kumuleza rakati jira toda rakati ende namatenga jira iyo wezerai amai vakatendura 30 meters right baba inini ndakati mirai nyaya kutoizwa sati asina kuvhiringidza handika zvaakabvisa izvi handika zviri mubandiko ripi akabvisa mambo ndati zviri mubandiko ripi kana kuti zvino zvaakabvisa izvi zvakanangana nei nemasungiro handiti ekusungira handika ndopatiri handika right ande paakabvisa masungira zvokusungira handika ndopamuti pane zvimwe zvisina kugutsai zvimwe kana kuuya zvinokuya zvese right saka imimi panomukwasha kuti pane zvimwe zvamakazotaura zvazopesana mupfungwa make ndezvipi zvaakutaura nhasi unozvikuti mari nekuti ini mwana wangu akamutora akatomboenda naye handiti mwedzi nehafu wakaenda nemwana wangu amai vavo ndokuya kutora mwana wangu pamba pangu kuya kudzorera ndo vakaya kunodzorera mwana wangu wamazaita sei nandati wakatoroora ndikuti ukatotora mwana wangu ukaenda naye kumba kwako saka ndinochaja zvandinoda sezvo ndine muridzi womwana makorokota handi But sikapo nhasi manje kumana uya mubvunza manje kuna Atezvara ari kuti ndazvinzwa Atezvara kuti shuwa munochaja zvamunoda nokuti inini ndimi muridzi wemwana uye asi kuti mukadzi mukudza pane statement yake manje chizwe patanzwa ini achitaura chipi nokuti mwana wenyu munaye saka takuchiti inini zvamuri kuti mwana munaye uye ari kuti kuti makuru mwana ungapatsiri kudzise kuti mukwasha muri kuti aiwa mwana ungagara naye here ngani murume wake here regai ndikonzwa kuti mwana yakasiri underage here yakasiri underage alright imimi ngojekesai kababa kupfuma yandiri kuda kukwasha hongu zvimwe akabvisa asi ndikuda zvinoti ndozvananichida toona zvinogona kukodzera kuti mupihwe izvozvo kana kuti toti aiwa zvawanda kana kuti zvishoma uyo bhaziya ndosaka nhasi akwira dani mombe masuku ndakaiona asi ndachidai zvinezvizvi ndichechibudza kuti zvinoita kuti mupihwe kana kuti ndapiwa zvinezvizvi tisaredese nhau yacho mombe yomukono masungiro akabvisa akauya mbudzi dzakauya mbiri kwasara mbudzi mbiri koya pagumbezi sematauravacho kagumbezi kadiki kaenda kati aiwa imimi kuti ndichikudzorerai handidi kukuomeserai chindipe gumbezi rangu 20k kagumbezi kadiki akoita marishi pamusoro kana maminisiri atakanyorerana zvirino koita pajira raamai amai vakati jira ramawisa i10 meters ndikuda dzimwe 20 meters should be $30 here yakataurwa naamai vacho vakataurwa kuti ndikuda pamusoro pekuzosonesa jira handitika tanyorerana pai zvese zvaita zvapera vakaenda ivo ndovakatipa dheti rera pano havana kukwanisa kuuya vakazouya rimwe rezuva wabva vasvika kwadombo wakatsvaga ndiwo wabva ataurira dombo uye kuti takukumbira kuti mutiisochi pamwedzi unouya tikati aiwa hapana chakaipa chigarisana wabva adzokera ndoni mwedzi uye wakwana futi wapfuura nandagara futi wapfuura nandatuma dombo wauye futi nandamupa mari omari enda ndobvunza vanhu vaya kuti makamirira papi amaiwo mukwasha vakapindura kuti izvino zvandisi kunzwa mushe ndiri kuita sei ndiri kuteera navo vati ndiri kuteera kwavaitaura ndaizitoziva kuti vari kuti vari kuniteera nedare ndikazotoona ndakushamisika ndakuya mirai baba mubvunzo womukomana uyu handika hakusuta kuramba kukuroverera kupai pfuma ada kuziva zvakakodzera ngaitizwe amai muri chiche vari kumbera mari yatakachaja so tachaja mari yezverengeto sezvo mumwe mukwashawo akatora mwana wangu akaenda kugara naye mwedzi nehafu ini ndakachaja 30 meters mari yangu yepamusoro ndakati ndikuda chi $80 mari yatakachaja mama yavari kutaura 800 shuwa takachaja inini kuchaja kwandikaita ndakachaja ndichiziva kuti uya akaenda kugara namwana wangu kupi kumba pake pamusoro paizvozvo ini ndikushamisika kuti ndemukwasha wangu handimuzivi kuti umuonawo muno mambo mutitiona kudaiso
Sana asune baya kudare. Zvizo amuda kuti akupei zvakasara. Zvizo asuna sojeka kuti zvizo akuri kuda. Mbezi zangu, nembudzi zangu, nemari yopamusoro handitika. Nemari yandakataura zvese ndiri kusvika. Mari vakatana ndei yamuda yataura nama here. Ndeye iyoyo. Akatutora mwana wangu pamba pangu abva endogara naye. Pakida yanga asina kugara naye. Ndakuziva kuti ndeye ifanike ine zita. Yokuroora. Andakaroora. Akatotora mumba pangu kabva enda naye kumba kwake. Sakuroora kakwakaita. Denga akataka pakarapa nyaya yake pakutanga akanditi aiwa ndinotobvuma chakubhadhara mhosva kuti kuzondinga munditanzi oyu mwana wenyu ndakundika nyaya yenyu hamusitaura dzeibuda pachena kuti uyu ndanzwa sekuti akakanganisa pari painhanzi yavanga iti panyuye yanga ichinyuye zvinhu zvaari kubhadhara zvombori pamhosva chete here kuti ndiye akakanganisa mwana kubhadhara zvisungirwa nechi zvareva kuti akabhadhara izvozvo mukadzi asatora mukadzi kuti udzati ndinge muda kuti nyaya dzinge mberi kuti kubhadhara madhemenjizo takakanganisa mwana kunge muda kuita kuti ngaarore mudzimai iye asina mudzimai wacho ndoita kuti hamusina topajeka kuti muda kuti kudii mudzimai andisi angamutorera mukadzi ivo vega ndo vakauya vega kuya kunotondizorera kuti iwewe uri kuroora here kuti kubhadhara madhemenjizi ekuti akakanganisa mwana wavo uri kudii zvauri kubhadhara ndezveichi kukanganisa mwana wavo ndezvoti wakanganisa mwana wavo zvareva kuti idhemenji ndozvaanotaura kuti isi tandakati inini hachakuramba mhosva ndikuti ndiri kubhadhara ii achida kuti nditore mukadzi ndirore mukadzi ndinoda kubhadhara zvamuri kuda madhemenjizi kana ari madhemenjizi zvisungirwa ndozvitaura kuti koipa akambotora mwana wangu achikuti ndidauya kuzotora mwana wenyu ndiende naye kumba kwangu vakagara nguva yakareba sei mwedzi nehafu urategai tinogoramba chikonono iwo wanzi ukagara mwedzi nehafu iwo pamusoro emama chakaitika kuti ndakaenda kuti nindova kuti mwana mhosva ibvuma zveshuwa ava mwana anga asitosiriri kubva zoro nyie mwana anga asisa kungata mudzingidza pamba vamudzingidza pamba pandakaenda inini vachiti titaurirana taida kutaurirana kuti tipei svondo rimwe chete tibhadhare mhosva yatikuita takaiziva anditi pamwe svondo rimwe chete mwana anga asisagara kumba kwavo tomudzingidza kudaro wati tichamuwana tichamuita tikuzoti mumwe mwana ari mumaoko mawo varamutora kwesvondo vanamugarisa kwasekuru vangu inini ichitsvaga zvinhu izvi svondo parakakwana chebva ita varadzosera zvinhu izvi kumwedzi nahafu uyai musikana ichokwadi here kuti ukagara mwedzi nehafu uri kumba kwevava maibikirana sanga inyaya kuti maingochengetwa ikoko chete musingabikirana muri chishe amakasimudza rwoko ndobva achienda naye achiendesa kuti kumba aenda naye kumba kwachokwepa nesondo rechitu ndopavakazoenda notambira mwana uyu ndaramba kuti pakati mwedzi nehafu mazuva avakamutora yenda vakatituda mombe nezviro zvavakataura izvozvi takagara naye nini sondo 1 mwana anotoziziva wachamukubvunza isondo 1 ezvitondora vakamutambira baba ava mwana wavo maita basa regai tinoramba chiboora pachizokorozi zvandinozongora nhengi ikwashi rega tingopa wekupedzisira baba kuti mukuwasha akatora mwana akagara naye akaroora itaura kuti akaroora saka tandinojekesera kuti sedare inyatsokupatsanuro kuti munhu anenge atizira achidzoka kuratidza kuti panenge pane chidhameji apa kana achinge aroora aenda kumurume vhataati achada mukadzi anzoti panenge pakajekeserwa sei kuti pane chimupatso nomupatso ipapo changamire vasati vakupinda ndopavanga vakusvika ndosaka manza changamire vabvunza kuti iwe musikana pawaigara kumurume maigara mese changamire vakaita kubvunza pabhedhu
kuti musikana uyu aigara pamwe chete nemurume here zvakupurwa nemusikana uyu kuti inini ndaitochengetwa kuti uyu mukomana abhadhari takati siri iwo kuti taibikira taitobika kwandaigara ndo kwandaibika ikoko achitopupurira murume kuti vanga vasina bondechi bese saka iyo nyaya inachakamira vachatoipedzisa kwamasvike uko manga matoenda kujajimeni ndopana chibvunzira kuti ndizive kuti kana vanga vachibikirana zvareva kuti kana uyasada mukadzi but vanga vachibikirana taigona kuti pakuda mombe yemugoti yokuti vanga vachibikirana pakutobuda imwe mombe yemugoti ndosana achizvibvunzira izvo ndakambobvunza futi kuti imimi pamakaenda pakatsvaga dombo makaita sei nyaya inenge iri kuti muda ngobhadhara madhemengisi ekuti imimi uri kubvuma mhosva yakasvika kuti mukadzi ausi kuda ndozvakuti achitaura zvakati yanga iri nyaya ichide kuti ndaibvuma mhosva yangu ndozvandaibhadhara zvisungirwa zvekuti inini ndakangan'asa mwana wevanhu andizvozvo ndiwo mukadzi wanga kuti mukadzi ausi kuda ndizvozvo ndozvaakuedza kutaura kuti nanhasi kuti mudzimai hausi kuda angoti ndikubhadhara mhosva saka regai titi baba mombe masukuri makapiwa anditi asi ndinoda kuti azokupa imwe mombe imwe chete yekuti asazozvipamidza kwezvokupota achiramba achikanganisa vana vevanhu inonzwika kwete zve800 yatorwa namai asi munofanira kupiwa imwe mombe kuti zvakare yekuti vasazoti nhasi ndakanganisa mwana wandabhadhara mangwana ndadai asazvipamidze kuti zvokuramba achikanganisa inonzwika saka muchapiwa imwe mombe imwe chete nembudzi 2 dzakasara machira amai 30 meters dzakawanda kana makapiwa 10 meters muchapiwa dzimwe 10 meters makavapa 12 kana makavapa 12 wedzerai dzimwe 10 anditi wedzerai dzimwe 10 meters gumbeze tengai gumbeze mari yekuisa pamusoro hamuchaisa because kagumbeze kadiki ndo yanzi yawo yamari ndizvo yatopa saka ndozva ndiri kuda chete izvozvo ndoda kuti utsvage mombe imwe chete nembudzi 2 ne10 meters negumbezi ndozvandiri kuda chete ubva wapedza nyaya yako zviri kunzwika baba mari yekusona machira muda mari yamai regai muchapiwa $40 muchapiwa 40 ndoya muchapiwa hanzi ndoya zira rejava 12 meters dzakasara baba mati mazvinzwa ndopfuma yenyaya muchapiwa nemukwasha ndoda kuti muchapiwa mombe imwe chete nemachira 10 meters nembudzi 2 negumbezi ndozvamuchapiwa zvinoya rini zvinizvo zvitobhataziva kuti apedza waripedza kuripa mhosva next day mukwasha hasi kukangavari hanzi panext day musi wa18 secretary ane mukwasha ndobva ndauya nazvo zvinhu zvavo ndobva ndavapa nemari yedare wobva wapa nemari yawedare ndikunzwika vakakwirisa dare wobva wavapa wodi wakakwira dare nhasi rungowapa $10 yekuwasumudza chete right munodzoka musi wa18 baba mopiwa zvinhu zvatataura pano zviri kunzwika musi wa18 muyamupiwa zvinhu izvozvo inde mukwasha munosaina zvenyu mirai mupiwa $10 zenyu tatezvara dzokai etsoka agona mukwasha atezvara ende zvinya